Gift Siziba Ostalos uyo aimbova deputy spokesperson ari zvekare aimbova a member of parliament webato reCitizen Coalition for Change ovhura hombe. This time pane nyaya iri kupisa, nyaya yemainheritance, vanhu vari kumbotaura chamusakabva nekupi, what's going on, chinchi, this. Nhasi angobudikira nechimwe chokwadi chavhundutsa vanhu veruzhinji vada kunatsoda kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsokuitika. So panapa ari kubuda ari kuti the true movement for democratic change was founded in September 1999. The following leaders: Morgan Tsvangirai, President; Gibson Sibanda, Vice President; Isaac Matongo, National Chairperson; Watchman Ncube, Secretary General; Gift Chimanikire, Deputy Secretary General; Fletcher Dulini Ncube, Treasurer General; Lucia Matibega, Women's Chair; Nelson Chamisa, National Youth Chairperson. Ndo list rabuditswa panapa nhasi nava Gift Siziba Ostalos vachionesa vanhu kuti zvakabva nekupi, kureva kuti from day one Chamisa wacho anga ariko. Vamwe vese vakatozoita namafikizolo zvekutozongouyawo chinhu chatotanga kudhara, but ndo vanhu ava vataurwa pachakanyatsotanga payakavhurwa, kureva kuti Chamisa because of age akabva angoswa kuyouth, but vamwe vese vanga vari mumapositions avo. Vana Watchman Ncube nani, Watchman Ncube ndokuzombobudawo vakazomboendawo vakadai so vachida kutraya maZimbabweans ndo zvakangori vakangoitiswa chimwe chinhu, even kana kumabasa akangonoemploywa pabasa kuti pabusiness mangwana akaona kunge aitawo 123 capital anomboendawo paside oita se kutraya kunotangawo rake. Ndo zvakaitika pana Watchman Ncube kubva kudhara since 2005 akatomboenda out achida kunotraya gunda rake, ane uyo anga akatedzana naye vachinotraya kunoita zvakaita nana Gibsons bana, but zvakaramba vakazodzoka kuda kuona kuti 2008 zvakufamba sei. Ndopa vakadzoka Tsvangirai achirakasha ZANU-PF zvisingaite. I think makaona zvakaitika. Kana makanzwisisa iyeyo nyanga yepo, kana makaiona ichiitika, like this video kutira kuti vaboikane. So nyaya iri panapa mudariro, vanhu vari kuzodzoka muri Zimbabwe vari kutaura kuti this is one movement chiri kungochinja ihembe. Since then no one should claim to have started their own movement. Vanhu vanobuda vachidzoka. Aiwa hai kutangwa yakatangwa haina I know munomaonera munoita, or maybe because of you are more educated zvakanyanya, movement mamwe akatotangwa iye zvekuti is one movement ichingoti one people vanhu vakabva nekubo, but movement akaita sei akatangwa. Ndo nyaya iripo. Umwe ari kuti this is however the second time you have posted this tweet and you have reshuffled the positions. How credible is your source? Aiwa ichokwadi iye aritotaura ndo chaiyo manje uye how credible is your source? It's just that anga amboita mistake pane kutanga saka vadzo. Umwe ari kuti guru peta muswe kuti vadiki vakutye. Some arguments are becoming embarrassing. Nero has built his own political niche. Let's focus on the struggle. For sure, I agree kuti this guy akashanda nesimba kubva ari kuyouth kusvika achikura muzvinhu mune nhekenidzo dzekumatongerwo enyika dzekupikisa, akakura mazviri. Ndokunzira yakabva nayo. Ane zvakawanda zvaakadzidza kune vanhu nevavo. Ende ana kana wandera akabuda achiti vakazoshanda vakadai. No, akanyatsobvuma ndoko akabva. Asi akazosvika paextend yekuita se yekutangawo zvake. Ndo nyaya iripo, hapana secret. Umwe ari kuti uvaudze kuti kuvenga niro zvakafanana nekuzvi alright nekuzvicherera pasi, whatever. Unorwadziwa wega, unosvika wasimuka futi uramba uchingoyuwira. Okay, umwe ari kuti well articulated zvimwe zvese zvakazouya nguva angoma movement ekuzadzisa career. Okay, umwe ari kuti ndivo vakomana vanoita kuti apenge vava. Hana yake yakadzikama kunzwa nezvavo. Alright. Umwe ari kuti they are trying to clear the way for their preferred candidate and project. Manje tikukuonai pakashata. Ndo nyaya iri kuitika yevanhu ivava. Ndo vanhu pakatangira this movement, this whole thing. Vanhu vacho vanga varimo ndivava. But muri Zimbabwe inini ndangouyo kuti tingoonesa zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika, because unoziva kuti inini pese panozobvavhurwa hombe handimire, ndinoona ndichimhanya ende ndinomhanya. Saka apa ndangoti ndiganza ndingomhanya ndionesane nemaZimbabwe, so that confusion yese iri kuitika munozonyatsoziva kuti zvinhu zvacho zvakatangira kupi iko zvinezvi
zvapa nekuti vamwe vanhu vanozongoona zvinhu zvatopa nguva yazviriko zvinezvi voshaya kunzwisisa kuti saka wai uyu achizonyanyisa kudiwa, bhozi vamwe vazhinji vakazoita namafikizolo, vamwe vakazoti kurei zvinhu zvatotanga kuti twadhara, vamwewo vanga vasitori nechekuita nazvo, saka vakazotanga kuzozivawo zvinhu izvi nguva dzakaenda, but ndo nyaya iripo mamiriro azvakaita. Amen. Kusazivawo kuti imi makada kuitarisa munoiona sei muri Zimbabwe.